Manirata naka amazi nojiwa, ninokutambira ina mufaro, mchirongwa chenyu, umo tino taura shirikuitika mupenyu wedu, munga vemu Zimbabwe kana huku ntefe nyika, anokunzira ichirongwa ichi, lechishano choga choga, ndimi wenyu, jonga kandemiri, ndirimu Washington DC. Nasi itaita rombora kanaka, rekusanga na nemu imbi, anamukurumbira, Oliver Tukumuchukudzi. Uyo ari kushanya kunoka Amerika. Tino gamuchira ine mufaro pa Studio 7. Vamutukudzi. Vamutukudzi, tinoona kuti mashanya muno mu Amerika ne Canada. Kwengu vaingada kushika mwedzi ne chidimbu. Mungatiudza kuti ndima iri kufamba sei. No, zvokufamba zvakanaka. Sasa musi kunze kwenye kiti sasa kwanza kuriza mukomira kwa kunze kwa kama na kujivuta. Muno imba nerurimi rwechiZezuru dzimbo dzenyu dzakawanda. Zviri kutambirwa sei mamuri kupinda? Tichiona kuti vanouya kunoona mashow enyu vanenge vari vemitauro yakasiyana siyana. Zviri kutambirwa nokuti rurimi rwamai vangu rwakanakawo sekunaka kwakangoita marimi evamwe vanhu. Saka kana kutema nezvimwe rwamai vako ndozvinototambirika nokuti vanhu ndozvavasingagoni ndozvavanenge vachida kunzwa. Rwendo runo mauya makagukuchira manzitsva dzakati wandei nderupi ruyo rwamungati ruri kunyanyotambirwa nevagari vemuno muamerica nekucanada kwamafamba kusvika pari nhasi. Mubvunzo wakaoma iwoyo kwazi vanhu vanoda kutiridzirwa nziyo saka tinongoridza nziyo. Vazhinji vachiri kunakidzwa nenziyo dzakaita sana watitsvata. Vanhu vari kurutambirawo sei muno? Vari kurutambira zvakanaka sana but vazhinji havari kuzive. Saka kunzwa ruyo for the first time kuti muchitaura kuti vanongofarire here kana havari kufarire munenge mangoridza ende vanosara vachitaura mashoko tisingakai kakanaka kuti. So mbotarisa chikwata chamuri kushanda nacho pari zvino kune vaimbi vakaita sa Mary Bell, Samson Fellow na Silanae Masango vaimbi vanogara kuno kuAmerica zvokuti hamuna nguva zhinji zvokuti mungange muchipractisa muri pamwe chete asi kana madzinge mapa basa zviri kuonekwa zvichingoita muterendende mungatsanangura kuti mune mashanda navo sei. Mary Bell takaimba naivo makore akawanda saka hapana chinyowani kwaari. Zvanai anoridza nziyo dzangu makore ese hapana chinyowani kwaari. Semfelo ndizvo ndizvo saka tikangoonana pastage kutogona kubata nezvesungoenda nokuti hapana asingazive zvatiri kuita. Tarisawo kuti kumusha muri kubata nevaimbi vechidiki vakawanda kana kuti vaimbi vari kusimukira vakawanda vatinoona muchibata navo mune dzimwe dzimbo dzavo muri kukwanisa kuzviita sei tichitarisa kusiyana kwemazera? Kukwirwa kune zera kuenda hakuna zera wega mwana mudiki chembere harawa chii kana kumamisha vanongoona vanhu vachingoimba vese vanhu hazvinei nezera izvi vanhu vanongoimba. Vazhinji vakada kungotarisa kuti vamutukudzi munhu mukuru zvokuti vamwe vanototya kuti vange vachisvika kwavari kuti ndine karwiyo kangu kandoda kuti mundibatsirewo kana munditarisirewo kuti ndibatewo nemi. Vanongouya vanhu kana iko kuno vamwe vari kuti vaaproacha vanhu vakangowanika mukani tinongoi hazvina kuipa zviya. Muri kutarisirwa kudzokera kumusha riini? Kudzokera kumusha pakati pamwedzi wameyo. Zvii zvamungavimbisa vatsigiri venyu kumusha pamunodzokerapo? Tichivavimbisa tirikudzoka tiri kuuya hatina kuenderapo. Haiwa tinokutendai zvikuru vamutukudzi nekuwana nguva yekutaura nesu pastudio 7. Maita henyu tinotendawo nesu.
Manga makateerera kubva kune muimbi ane mukurumbira zvikuru Oliver Tukumutukudzi muchirongwa chenyu chinotarisa zviri kuitika muupenyu hwedu. Chirongwa ichi munochipiwa neni wenyu Jonga Kandemiri ndiri muWashington DC. Ngatisanganei zvakare nechishanu chinotevera apo tichange tichitarisa zvine udzamu zviri kuitika muupenyu hwedu. Anokuonekai nemufaro, ndini Jonga Kandemiri, ndichiti murare zvakanaka vateereri.